Takana zvekare kwatiri kuita paKhooligan TV channel yenyu apo patinokupai ma-updates nahu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika dzekwedu. Muri yeZimbabwe pana paita nyaya iri kuitika kuGokwe Defe. Guys, handisi kuziva kuti maakushandisa ma-connections epolitics nechiko futi nemari iri kudzvanyirira varombo. This is not good. Shoko randasangana naro pana pamuri yeZimbabwe randiri kunzwa pari kunzwa kuti Khooligan, how are you? Tine nyaya yedu yatishungurudza as Defe Dopota Gokwe South. Takagara panzvimbo iyi more than 40 to 50 years. We are more than 100 villagers. We are under fire with Church Bishop Nehemiah Mutendi. He received cash from Chivayo some days ago, 5 million. So he is using the cash to displace us. So April he drew his map and put our homes inside. So is now sending council to address us to leave our homes. We get into this land under Chief Sai Headman Masuka. The family of Mutendi was village heads. So we built our permanent homes, but now he is saying get away, you are affected. My church ZCC 100 villagers to be chased by one person's project. Zviriko here zvinai zvakadaro tichida kuti ruzhinji rwenyika rweZimbabwe ruzive nyaya iyi tibatsirei. Izvozvo tine mumwe musharukwa akashayika. Mutendi airamba kuti achengetwe pamba pake, akauya nemota mbiri tiri panhamo nepfuti nemategasi tichimuviga. Veukama vakaviga zvakadaro. Kuseni kwacho vakauya nemapurisa vakatora vana vacho. Izvezvi vari kujeri vakavharirwa paGokwe. Vanhu vekuchechi vakanorovera nhema kuti vakati mhanyisa nedemo. Ndo mashoko andiri kunzwa andiri kutambira panapa. This is actually coming from Gokwe. Guys, why machechi ndarwadza uno moyo wangu rwadza pakuzodzingana pa vanhu vane makore akadai. So aiwa inini handisidi kuti ndingoperera pakuti nini ndinge ndichitanga ndingopaumba ndiri kutaura. I was evidence dzine dziri pano ari kutusenda nema audios. I want you guys to listen to this please. Mubva makwanisa kunge kune help chanoiswa ipapo pamutendi. Something must be done. Inzwai nyaya yacho yese zviri kutaurwa panapa izvo. Nyaya yedu yakamira sezvizvizvi. Isu takatanga kugara munzvimbo inoitwa Defe Dopota kuma-80s. Nguva yoyo tatiri pasi pa Chief Sai under Headman Masuka. Vana Mutendi vanga vari masabhuku. Nguva yacho vanga vari ma-village head. Saka zvakadaro kwanga kune masango, kwanga kunofamba nzou neshumba. Nguva iyoyo masabhuku akanga ariko anga ari matatu. Tazvinga Mutendi naTosiyana Mutendi na Nehemiah Mutendi ndo vavari masabhuku edu. Zvadaro takagarisana tiri vavakidzani, tikagara tese nguva yakareba tiri vavakidzani, tichigara zvakanaka tichibatsirana kudzinga mhuka. Kusvika sango rachena taitorara kuminda tidzinga nzou kuminda. Saka tikagara kwanga kusina kana chikoro chaisha chiripo. Tikaforoma zvitina tisenga nemusoro tisa pasaiti yakanga yakazovakwa chikoro icho chinonzi Dopota Primary. Zvadaro chikoro chikavakwa chikazopera, bloko rikapera. Vamutendi vakazoisa uroko rwavo pachikoro ichocho, tikabatsirana chikoro chikapera. Tikafara tikati taita development inozobatsira vana vedu. Zvadaro mukugara mukufamba nekufamba pamari yedu yemitero yataibisa
yakaita development yekuvaka clinic izvozvi yakatopera clinic. Tikafara tikati zvaita tawanawo chipatara chedu zvadaro mukati megore rino iri vachibvayo vakauya nendege dzavo mbiri. Takanzwa kuti vakapa 125 million yemari mwedzi yaperayo iyi munana Mei tienda munana April, munana March tienda munana April. Zvadaro vamutendi vakazogadzira chimepu chavo vakatanga kumanya musi unoyu muna April muno 2026 vakaisa misha yedu mikati nechimepu ichocho chikatotorawo vamwe vekwamasuka chimepu chacho vekwasabhuku nemaura chimepu ichocho tikazoona kanzuru yobuya yoti makapinda mumepu yavamutendi mofanira kubuda munzvimbo iyoyo. Zvino tiri kuchungurudzika nekuda kwenyaya iyoyo kuti misha yakatorwa ipapo inotosvika kuma 100 household, 100 villagers ndo vanonzi vakaafektwa nemepu iyoyo, vanofanira kuitwa displacement. Saka hatizivi kuti iyo chechi yeZCC yaBishop Nehemiah Mutendi inogona here kuafekta vanhu. Isusu tainzwisisa kuti hurumende kana ichivaka kana madhamu kana paita zvicherwa ndo zvinogona kuti vanhu vanzi vaafektwa. Manje iyi purojekiti yemunhu mumwe chete chechi yeZCC ipurojekiti yake nemhuri yake, zvino shumburi dzedu dzotambura dzonogara kupi? Takatopedza takatovaka mapermanent structures edu misha yedu tichiti ndo pachagara mhuri dzedu, ndio nhaka yemhuri dzedu. Asi nhasi unoyu tiri kunzi tibve misha yedu itorwe nepurojekiti yavo yechechi yeZCC yavamutendi. Hatizivi kuti zviri pamutemo here. Saka tiri kukumbira ruzhinji rwenyika yeZimbabwe itibatsire padambudziko iroro. Nechembere dzedu izvozvi dzatova nemastress okufunga kuti dzodini, neharahwa dzedu dzatova nemaBP izvozvi zvekuti vamwe vanogona pesira vatodonha nemaBP kufunga kuti toendepi. Tichigara munzvimbo iyoyo iyo vana Mutendi ndo vakanga vari masabhuku, zvino ndo vakagarisa vanhu munzvimbo idzodzo. Vanhu vakavaka mapermanent structures avo vachiti tawana ugaro hwedu munzvimbo munomu. Zvino hatizivi kuti zviri kufamba sei. Sabhuku kudzinga tiri kuitwa munzvimbo iyoyo, kune nzvimbo yakakura isingaiti, isina kana vanhu, isina kana chivakwa, inoenda makilomita. Zvino secommunity takapawo chichemo tikati dai mamaenda kunzvimbo iyoyo maita project dzenyu dzechechi yenyu muchienda kunzvimbo iyoyo isina kana munhu pane kuputsa misha yevanhu. Hatizivi kuti ipapo tingabatsirike sei. Hatizivi kuti chechi inogona here kuafekta vanhu vagara makore anogona kuita 40 years 50 years vari pamisha yavo. Chechi inogona here kuafekta. Chechi yemunhu umwe chete yoafekta vanhu vanosvika 100 misha
waafekitwa nemunhu umwe chete ane projekti yake. Zvakufanana nekuti nhasi uno ndikatanga chechi yangu ndinogona here kudzinga vavakidzani vangu kuti sudurukai, kana kuti ndinofanira kuenda kunzvimbo isina munhu ndonoita zvinhu zvangu yandinotsvaka. Tashungurudzika mudefu mudopotamo gokwe sauti dopota nemakanzuro yakauya ikati tokuita engagement, saka yaita dividend zuru, yaitora zvikamu yakaramba kutaura nevanhu vese kamwe chete, vaitora zvikamu totori nemaaudios acho atinawo, nemaaudio avataura nesu. Ameno tirikumbirawo vanobatsira kuti vatibatsire, suharawo hakuna kwatinogona kuti tingadini, hatisina simba rikunosvika kuti tovaka pamwe todini. Tikumbira hurumende itibatsirewo, kana vanotibatsira vatibatsire.